Ndinokwasai mose muzita raJehovha. Hanzi uyo unoda Baba vadikanwi vari kudaidza. Uyo unoda Mwari vakanaka mukati menguva dzino. Mwari havaite zvinhu zvavo neforce. Vanongoti those that want. Ndinokwasai mose muzita raJehovha. Tiri kumhanya nenyaya the dry brook. Iri pana 1 Kings chapter 17 verse 1 to 16. Regainditi, may we find peace in Jesus. Munguva yatararama, munguva yemazuva ekupedzisira. May you also uplift the spirits of people that are around you. Yes, we are battling with disappointments. Yes, but your attitude of today will influence your tomorrow. Tisanetse kuita zvakanaka. Human effort ichiiswa, divine effort ichivapo, we become changed. Regai ndingotaura zvishoma muchidimbu pamavhesi ari ipapo. Wanai nguva muverenge mavhesi ese ari 16. Inobva yati zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Hanzi nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Verse 9 inobva yati simuka uende Zarefathi. Verse 14 inobva yati upfu huri mudende hauperi namafuta ari muchunu haungaperi. Inyaya ya Elijah iyi. Let's learn from the dry brook. Chii chapedza mvura mukati meupenyu hwako? What has caused your brook to dry? Muimbe anobva ati pick up the broken pieces and bring them to the Lord. Ishamwari here dzakutiza. Utano here wakutambudza. Ibasa here rapera. And these things can cause our brooks to dry. Let's learn to be faithful. God is in charge, vana vaMwari. And God provides. And listen to God's voice. Don't focus on the dry brook. Vazhinji vedu we focus on the dry brook. But shokoro kuti simuka uende Zarefathi. Chero kuine mukadzi ari ikoko ane zvimedu zvechingwa netsotso. Asi God provides. And his ways are not our ways. And the spiritual things are spiritually discerned. Zvedenga zvinongonzwisisawo in the spiritual realm yedenga. Zvaita sekunge kushoora kana kunyadzisa kuti aende kunoona shirikadzi. And the shirikadzi is amongst the list of these. Asi Mwari, he qualifies the disqualified. Anoita munana pane zvinhu zvatisingatarisire. Terera izwi raMwari, is your brook dry? And God is saying, go to Zarephath. Let's rise above our irritations. We often limit God. Lay everything before God. Untold blessings are waiting. Hanzi pakanga pafamba muchinda anonzi Jesu. Zvikanzi mafuta haana kupera. Zvikanzi hufu hauna kupera mudende. Let's not limit our perceptions. Let's not allow the past to cloud our presence. Yes, we are living in a fast-changing world. Yes, we are living munguva yaoma zvakadai, and fear has paralyzed our mindset. Asi tiri kuti mukati menguva dzino, ask, go to Zarephath, and wasvika paZarephath, keep asking, God provides. And he does in his own way. Vazhinji vedu tinenge tine prescription yedu, but God is the best prescriber in our lives. Vanotisarudzira zvakatinakira, vanotipa zvakatifanira, nekuti God is faithful. Regai nditi, is your brook dry? Let's go back to Jesus. He is the best provider. Mwari werugare atibatsire. Amen.